Ndojipondora jeje. Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifambira. Ndojipondora. Ndojipondora jeje. Achinomangarira Mande Philip, Manditsera, Onipa na Chipanga Elizabeth. Nyaya ndeyekuti uyai kudare tikurukure nyaya yenhumbi dzamakasunga mukaramba kuzogowa, mukaramba kudzigowa, so uya nembo chitupa nemari yedare. Maveja Philip, Mande Philip, Manditsanga, Olipa, Chipanga na Elizabeth. Olipa na Chipanga Elizabeth. Taura tinzwe yo mapeja. Kwanambira imba mbiri akachengeta muzvina yangu ndiwo wambura kusvikira akura saka pakuroora ndakarora mumba mavo wembadiri havana chaunopira vakangonzina ini pakuzoshayira waita mudzimai takavapa imba yana tezvara wakataura naye nenguva mutoo anwanze mutedzere mudzimai kusvika akauya bati havana kuvasuma kuti tine imba panapa avakabva vangorongedza mutsongoridza mudzimai ndokuvazopera avabva vasara vachisunga heni wachibva wati chida munhu sungoita ivoda munhu kana kupira ndekutara wakatsvaga ndofanira ndavasuma wakati ukwete taurirai pamutoko wakati handikwanisi kuti ndiisevoko pane zvinhu zvisina kusunga saka ndaimupedzerane nawo kana kuti ndaimundovasume vari kweri ndauya ndikavasuma vachiti tichagadzirisa pana chandadzikira futi pamutoko ndikataura nababa wakati ini handikwanisi kuti ndisunge zvinhu zvandisina kusunga kana chine chikonzero chakasungirwa hembe nahandiko saka wataurirei kuti aida wasunura hembe dzose dziri mumba iwo uyo wotora kana kuti wosunga wodzigowa, asi kana wakugowa vanotidaidza ndouya hawandisungi vanoita zvinhu zvavo nemashoko amo chete. Mombe wakabhadhara unani? Handisati ndabhadhara, ndakanga ndatonzi tsvaga mombe tikone kutsuvura mbatya idzi kana kuti nani akakutsvaga mombe? Dare repamhandara saka iwo hausati watsvaga mombe? Mombe ndakatsvaga 2021 pandakaita wakawakupa here mombe? ndakawasuma ndikatombokundira washumba sekupa ushumba kuti wawasume kuti saka mombe yacho iripo itoripo iri pamiliyoni nasagandira zvirikutaura hanzi vakanditsvaga mombe ndakatsvaga mombe itoripo ende ndinoda kuti zvinhu zvindindirire rutivi makandisungira mombacho. Ini ndakamira ndini Philip Mande ndangoti ava nditete vakashaika, so tete vachishaika pachiitwa dare rakaitwa ini ndakangota tirimo, asi dare rakaitwa nanasekuru vanova vakabarwa mudzimai wavo, vakabarwa namai wavo,
ndovanoita dai vakati iwo kuroora kwako tikuzoona kuti netefa rako asi kana usina kubvisa mombe zoda kuti hauna kudi hauna kuroora pachivanhu chedu vanasekuru vachibata right. Saka isusu titsvagire mombe, isusu takusina tasunga ndombi handiti titsvagire mombe nembudzi zvatiri kuda touya todi topedzisa basa redu tifambise zvinhu zvakanaka ndianani ndivana sekuru sekuru kwakabva sekuru ani sekuru mhande ndiwo waidaro sekuru ndiwaitungamirira dai sekuru mhande wana mhande wakawanda mhande ani zita Phineas. Saka zvadaro ava vamubvecha vachibva vatsvaka zvinhu zvavo vachibva vatotaura kuti zvinhu zviya zvachi zvaapa handiti tikati ano zvamataura zvadi zvakanaka vachibva vatotaura nababa vari pamutoro hameno zvakataurirana nababa inini ndichitaurawo nababa baba aitaurawochi matauriro avo nokuti zvazvavanga vagara ivo nababa vangu vasingawirirani pachinhu zvavo handiti kuti tisingadzokeri ikoko tikati imimi dai machitaura nanasekuru wenyu bcause ndo vanhu vakasungachi isusu tatiripo ende ofcourse takangowitnisa zvinhu chipi zvisungwa ina handina chekuita mazii vozvaridziwe zvinhu munovaziva chitaurai navo kusvikanzai ndinouya kwamuri nokuti inini ndimaiwitnisa kuti handina kuroora ndati no zvinhu hazvina kusungwa kunzi hamuna kuroora asi zvikunzi zvamakaita tiri kuzviona asi tikuda mombe saka kana mombe yako chiitai kuti vanasekuru vacho vari vauye muri mwega zvanzi iwo ndinofanira kuti kuita izvozvo murukona vakatadza kuzwisana navo mubvecha ndati no orit pandafonera baba last time pandabvunza kutaura navo mubvecha ndafonera baba vakati anochi izvozvi tinechi hanzvadzi yako iri kunobve kurwara plus mai ari kurwara saka kuti tibatanidze program hazviiti asi kana kwavo vachinge vaita zvakanaka ndinogona kuuya kana ndatadza kuuya ndinotumachi ndinogona kutuma munhu sinzi iwe uri kumukomana modi mobatsira nemunhu anoenda tuma asi vanasekuru voita kuti wadi vatorwe vauye modi mondiudza ava vachibva vaizvanzi munofanira kundipa date ndakaiwa inini ndiri munakuroga handifanira kukupai date inini munoziva kuti zvinhu zvenyu zvaarema sekutaurani kwamakaita nanasekuru vanasekuru ve zvinhu zvangu zvaarema tozviita rini motaura nanasekuru mowirirana saka kusanzwisana kwangu navamubvecha pakwako kuti inini namai wangu nambuya tisi takasunga zvinhu tikati aiwa ina hana kusunga zvinhu of course ndiriwe pamhando asi ina hana kusunga chinhu zvinhu inini nditoriwo mwana ende ndiri kure kure pamatare akaita seya handikwani baba uzava nditete baba variko vanasekuru variko vanomirira zvinhu izvozvo ininiwo ndiri mwana handizvikwanisi ende pakaitwa zvinhu zitatiripo tese hapana pakambonzi uyu Philipi ndiye achasara achazokutsunurira zvinhu no inoita tedzirai zvamakawirirana musi waro wataita dai patakasiyira nyaya iyo nyaya wadare kana mambo mamirira zvakaita ndezvekutoti hongu pakaita dambudzo ngekusawirana bedzi nanasekuru asi zvavanasekuru zvavapo izvi zvakuda kutoti iye mubvecha achiona dheti sekutaura kwavari kuita kuti mombe yapo chidaidzanai zvavari kuti iwo ngavachitsvaga dheti aiwa iwo vanasekuru ndiwo vanozivana kuti vari kwamurewo vari kupi uyai tisangane musi wakati wochipa mukuwasha dheti mombe yacho wati iri pamba pako here kana ndiri kupi asi papangu iri paprazi pamiliyonera pasagandiri unofanira kundoitora ka panoitwa zvinhu zvondotora mombe wakati munoda mombe nechi wakati wakira mombe kana kuti $300 kaita mombe kana $300 saka mombe yacho iripo mombe iripo saka unondotora ka mombe kwete kuzoti iri musi wacho yeyo inodi yonge iripo kwete kuzoti iri kwakati kwakuita mastori sekuti wapedzerwa basa rako hauchaoneki iripo right hanzi tipe date handora muroda ivo ndo vari kuda kupiwa date yesu
ini ndikati hainini handikwanisi ungati iwo ngawatipe deti mari ivi ungati ngawatipe deti iwo waiti unganidza naye sekusunga kwamakaita zvinhu mundipe deti kuti muri kuuya riini ndikati aiwa inini kana maaredi ana sekuru nokuziva inini kana ndakuenda kuna ana sekuru zvakuita kuti ndiri kufambira nyaya dzenyu inini munofana kuzvifambira nyaya dzenyu ana sekuru zvinhu zvangu zvaaredi tosangana riini iwo kana wati tozofondera toronga tosvikirira kana kuti rongai ikoko nevari ikoko toweka chiri kunetsa kufambira naana sekuru wako chii pane problem here ana sekuru wakutaura kunyanga ndakaenda ndakandotaura navo vari kuti sekuru wakati inini pandakasimuka wachitaura paimba vamaroma pafu vakadzikiswa wakanga wachitaura nekuti inazvakakuroa asi pepatakawarati asi waziwo kunyanga pindanzenda kunyanga wakataura kuti inini handina kufembera kuti wakuroa wakati handina kuroa ndo wakati mbasha ngadzisunga waiko kunyanga sekuru iyo vanokwanisa kutaurika wega saka unzi utange waroora uda pachena kati nyaya yako kuti zikusoro vhero aiwa kwete kuti nditange ndarora waiti wakatuma sekuru wataura kuti handina kuroora ndo vanhu vakawatuma kuti wataura kuti mbasha ngadzisunga asi iwe wakaroora pepa rangu ndinaro pepa rako unaro saka nimombe chete akanzi iripe newe wana sekuru vachinzi nekuti papepa panga paine nyaya yekuti mhuri kwandakaroorera imhuri igombe kwai ukuwaira soko mukadzi wangu inirandi wechimozera saka nyaya ingoripo ndeyekuti kumba watezvo vangu havana chavati vawana kana nerezvekuzva kuti ndakaroora kusvika pasi nenyaya yekuti avo vakangobata mari yevangu kwaisati yasvika saka watezvo vari pamutongo vakutaura kuti kwete handikwanisi kuuya pane zvinhu zvizvo wangataurawo kudari so nyaya yaane makore 3 wachingonditenderedza saka tazosvika kuno wachitaura kuti kwete ini handikwanisi kuuya ikoko kusvikira papagadzirika kana kuuya kuti ndititunhure mbasha izvi handina chekuita nekusunga kwakaitwa mbasha nekuti handizivi kuti wakazisungire uye dzanga dzirenganidzi wakasunga jekesa nyaya yako iwe kuti hausubudisa dambudziko rako kuti tizive kuti makakatanwa aripo ndeyekuti je hauna kuroora here paroora rangu pari kushota mombe chete ndokazvaendesa kunani mari yeroora yakadyiwa nababa avo hanzvadzi mudzimai wangu imba hurupo wakachengeta mudzimai nekuti mai wakafa waine 3 years mudzimai wangu saka ava ndovakukwanisa kuchengeta wanasekuru waje hanzvadzi mudzimai yakadya roora saka weimba huru saka wana baba ndo wabereka mwana uyu ndo here wakuda kakuti chii kwamutoko chii hanzvadzi ndoipedzana nemudzimai wangu weimba diki ihanzvadzi weimba diki weimba diki iyi mari yakadyiwa kumba huru wakachengetwa mudzimai okay uyo ari kukoko ihanzvadzi wari kwenyanga ari kuko kwamutoko hanzvadzi mudzimai wangu hanzvadzi yemudzimai okay kune uyu futi ihanzvadzi ndibava ndibaba munini uyu ndiani ndibaba munini wachiona awanoti baba munini mabatisa ukama wacho mukadzi wako iyoyo akaberekwa kumba yamainini ndiwe hanzvadzi ambuya wakabereka dzimba 2 ambuya wangu wakaita mishani wakatanga kuroorwa wakabereka vana 5 wazoroorwa futi wabereka vana 5 ndo maberekwa mudzimai wangu asi mai wafa hanzvadzi yavo yekuimba huru ndiyo yakakwanisa kuvachengeta kusvika nekuvatoresa kana nezvii amai avo wafa hanzvadzi kubva yatora hanzvadzi kumhana yekuimba imba iyi akakurira kwawawa akaroorera kwawawa saka chiri kuti kuonesai kuita basa chii chamunoda kuti aende kumakadya mari ndo pacho patatu kuda kuti tingati isusu panyaya yekuti kuroora kwavakaita hatina chatiri kuramba nekuti zvakaitwa nababa vangu handisi kuziramba baba munini watiri kutaura handiti hawana chawakangondirambira kuti nekuti mukoma wangu wakazodai
asi wakati handikwanisi kuti tive nditsunure zvinhu zvakasungwa naana sekuru nokuti ana sekuru vauziva zvavakati zvakasungira ndataiyo avatsano vakanzi bvisai chimombe handiti zvakanzi kana wakanzi waite zvakanga waite izvozvo aiwa nokuti vana sekuru vanopinda sei padare rekumba kwenyu imi makadya pfuma vana sekuru vari kupindira papi ndopato patinoda kuona kuti tinzwe kuti vana sekuru vari kupindira papi vana sekuru ndokwakabva baba wedu isusu naiwo tete yokushaika saka vana sekuru vanogopepindira pakagoiwa zvinhu handiti ndo vanomira sana ndowaridziwe mwana noti vana sekuru abereka baba wako iyoyo anomira aiwa inini sorry baba wangu inini wakakurira kwana mbuya ndoko wakakurira wawari saka sene maishandisa isusu ndeingoriyo yekwana mbuya yekuti mhande saka kwawakakurira ndoko kwakabva mai wavo mai wavo vachishaika ndo vachisiya mhuriyo baba vachizochengeta wana iwavo wese pane uyu mwana uyu ari kupinda papi panana sekuru ndo patinoda kuti tione kuti vana sekuru ari kupinda papi panana sekuru because uyu mwana wenyuka iyoyo handiti saka ari kuzopinda pana sekuru sei chiri kuita kuti apinda nana sekuru toti ini ndiri baba paari handindizo kuna mai wake ndo wanaona sekuru iwavo ndo wakauya wakataura kuti zvawakabvisa tiri kuzoona kuti wakabvisa izvi asi hauna kunge wakabvisa chimombe saka chitibvisira saka iwewe idare rako nekuti iwewe ndo wakaronza handiti uyu haendi kunana sekuru handiti vana sekuru vanoda mari zvavo handiti ekuti wakarerwa muchi nekuti baba wako wakakurira kunana sekuru handiti sorry pane pasiri kunyatsonza haasi mari zvaba ava ndimai wemunhu akashaika watiri kuti ana sekuru ava ndo mai wacho ndozvatinotika havasungi hembe nekuti haasi mwana wenyu asi vanosunga kana paine chikonzero ndo chatinoda kuva chikonzero chacho ndechei chavari kusungira iwo chikonzero chavo chavakataura vachisunga hembe vakati isi tikuda mombe rora imi muri munodya rora rogoita kunana sekuru sei because haasi mai wenyuka mai wenyu mimi ndio wekuti anodyiwana na sekuru kao but apa ndi baba wako kaizvo wane mwana wavo musikanani wane hanzvadzi yavo yaita mwana hanzvadzi yababa ndo yakashaika tete mukadzi weava yakairi hanzvadzi yababa baba ndo wakayapfuma ine ndo wakapiwa mari iwe unosambira zvese saka wamuzvakadaro iwe saka mombe yavo iripo handioni paine problem nekuti mombe yavo iripo iwewe uchindodaidza vana sekuru daiwa mombe yari chii yapo iyo moisa woyaririmiwe chero kwanodaio iwe uchitaura iwewe musarambe havari kutipe zuva iwe uchiti aiwa chero kwavanoda iwe uchipa zuva it's too soon madene kuti afambire je hazvigoneki keupa 2 weeks handiti saturday nikwete irikutera inotera iyo handiti unodaidza vana sekuru iwe mombe yako inenge yapo imombe chete hapana chimwe chavari kuda handiziva hangu zvimwe zvapaine zvimwe zvapo hanzi mombe dzahanzi 2 nembudzi hanzi yababa neyamai nembudzi hanzi dzakanzi ounganidza hati anounganidza mombe 2 nembudzi ngani nembudzi 3 saka tikakupa 2 weeks unenge wazviunganidza here toda kuti tikupe nguva yakanaka yekuti unganidze alright hanzi zvinenge zvaungana pa 2 weeks mombe 2 nembudzi 3 vanhu vawiri
Saka Saturday chinyora iwe mabharani kupera kwaSeptember inoteera yemuswa 11 10 inenge iri Friday 11 12 muswa 12 handiti ende ndo vhiki rekupedzisira kuita zverora tikaputsa iroro iro taakutozoti chii because rora retu chiwanhu tinopedzana 15 October ndo panenge pakubuda mwedzi wayo 1 November handiti pane patinongurisiza mombe idzi ndiwo achagashira dzirora uchiziva kwavachadzieresa iwo ana sekuru wacho iwe unongotopira avo vanoziva zvavari kuda nana sekuru wavo handiti sati zvezvo iwe unongovapira mombe dzacho 2 nembudzi dzavo 3 wowapira nhumbi dzagovewa wasunungura chiri chivanhu chedu vanenge vakutoti chichuza mukadzi wekuti utore apo asi kuti mazuva anaya unenge wakukwanisa kutsvaga chii umwe mukadzi waunoda kudii but kare manje waibva wapuwa bodo unenge wadii waita handizivi kuti pamadhetsa amataura tinenge takuita process yaikuita sei munotambidzwa zviro zvenyu mbasha dzavazagova masunungiro imimi mapuwa zvinhu zvenyu hamuzotori mukazotora mombe chete musingagoi mbasha yamhosva handiti tadzoisana Disgusting.